Rumbidzwai Jehovha, rumbidzwai piwai mbiri Jehovha, nokuti makatendeka. Hallelujah. Thank you for your time for listening to our broadcast, The Voice Daily Devotional broadcast. Hallelujah. Thank you once again. I'm Apostle Miracle Prince. Hallelujah. Muzuva ranasi ndinoda kudzidzisa shoko ramwari nemusoro weshoko unoti tenda akatumwa. Panguva ino ngativhurei mabhaibheri edu mubhuku yavaGalatia chapter 4 from verse 1-3 kusvika paverse 9. Verse 1 inoti, zvino ndinoti mudyi wenhaka kana achiri mwana mudoko haatongosiyani nomuranda kunyange ari ishe wazvose. Jesu kunyange vari ishe vedu havagoni kutisiya isu tiri tega nokuti tiri varanda vavo. Nokuda kwedu kana tikatendeuka tikaenda kwavari vanenge vane nhaka yavo matiri, nokuti mufaro wavo Kristu kana vakaona makwai anga akarasika achidzoka mudanga zvakare. Saka gwai ranga rakarasika rikaonekwa radzoka mudanga, mufaro wavo Kristu kuti nhaka yavo haina kurasika zvachose. Haleluya. Verse 3 inobva yati, saizvozvo nesuwo tichiri vana takanga takasungwa pasi pokuvambwa kwezvenyika. Apo patakanga tisati tatendeuka taifananidzwa sekungoti takanga tiri vana, nokuti hapana chataiziva. Zvino nguva yakazoti yazara kwazvo, Mwari vakatuma mwanakomana wavo wakaberekwa nomukadzi, wakaberekwa pasi pomurayiro, kuti auye adzikinure vari pasi pomurayiro, kuti tipiwe vumwana bwedu. Nokuti wese atenda Jesu akatumwa kuti ndiye mupi wevupenyu uchapiwa nyasha dzovumwana bwake akanzi mwanakomana waMwari. Haleluya. Zvino zvamava vanakomana, Mwari vachatuma mweya womwanakomana wavo mumwoyo yenyu, kuti mwoyo yenyu irege kumanikidzwa kutenda uyo akatumwa pamuri, asi kuti mutende kuna Baba uye nokumwanakomana akatumwa anonzi Jesu, kana muchinge mazvipira kutendeuka muchibva muzvakaipa muchiuya kwaari. Haleluya. Jesu paakazvarwa, akazvarwa somwana, asi paakazopiwa kwatiri naishe vari kumusoro kudenga, wakanga asisiri mwana asi mwanakomana. Saka ani nani unotenda mumwanakomana uchava noupenyu husingaperi. Haleluya. So now zvava kwauri kutenda akatumwa kana kumhura uyo akatumwa kwauri uchiti, ndingatenda mwanakomana, mwana waJosefa here, muvezi watakakura tichiona. Haleluya. Asi kuti hama mudikani, tenda akatumwa ugova neupenyu kuburikidza neshoko raMwari, uye kuburikidza nomumwanakomana uyo akatumwa kwauri kuzokudzikinura kubva muzvivi uchiuya kuupenyu kuburikidza naiye. Haleluya. Saka iwe kana ukagamuchira kana kutenda uyo akatumwa, hauchisiri muranda unorarama ari pasi pomurayiro, asi mwanakomana waMwari ava kurarama ari pasi penyasha kuburikidza neuyo akatumwa kwauri kuzokudzikinura nokuuya kuzokupa upenyu husingaperi, anonzi Jesu Kristu. Haleluya. Saka kana wava mwanakomana, hama mudikani muna Kristu, wava mudyi wenhaka yaMwari kuburikidza neuyo waunenge watenda akatumwa kwauri anonzi Jesu Kristu. Nekuti nenguva iyo zvamakanga musingazivi Mwari, maiva varanda mukuti mugamuchire nyasha
dziri mumwanakomana wakatumwa unonzi Jesu Kristu. Asi zvino kana mukatenda kune uyo akatumwa kwamuri naMwari, uye zvamava kuzikanwa naMwari kuti mava vake, ko modzokerazve seiko kune zvokuvamba zvenyika zvisine simba zvinopa urombo, muchidazve kutanga kuva varanda vazvo? Tenda akatumwa ugova nepfuma nezvose zvaunoda kuburikidza nenyasha dziri mune akatumwa uyo anonzi Jesu. Haleluya! Huya kuna Jesu, huya kumwanakomana, utende maari, nokuti maari ndimo mune upenyu. Haleluya! Ropafadzwa muzuva ranhasi hama mudikani nezita raJesu. Haleluya! For you to be able to send any audios of these teachings every day. Also, if you have a prayer request, you can call or WhatsApp us on this number +2761 916 4897. Once again, I'm Apostle Miracle Prince. To God be the glory.